kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nevidhio yemakorokoza azosvika pakudambura fenzi yanga yaiswa paarea yavaimaina, apo vanga vava kurambidzwa kuita chikorokoza vachiudzwa kuti iyi ifenzi yenyika saka musadambure, asi ivo varamba vachiita nharo vachidambura vachiti nyika iyi ndeyedu tose, haisi yemunhu wani. Ini sekuona kwangu nyaya yekuti makorokoza aya abatikana kuti ko isu tiri kurambidzwa kuita chikorokoza sei iyo nyika iri yedu, asi imi mofenzera kuti maChina aite zvawo mining isu tichifa yedu nenzara, nekuti nzvimbo iyi iri kunzi iyo yanga yatorwa nemaChina. Unhu waitwa nemakorokoza aya hwashaisa kana masoja anga akagadha ipapo simba zvekuti vatosiyiwa vachidambura fenzi iyi. Asi ine mubvunzo wangu uri pakuti makorokoza aya haadzokerwe here kumarikavhari nemauto, nekuti kuita kwavaita uku kwaratidza kusatya. So ladies and gentlemen, toda kuti muone video yemakorokoza aya, uye kana mapedza kuona this video ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Say iwe. Hey, urugije. Iwe. Say. Hey, Shamal. Iwe. Siyana zogite. Shamal, siyana zogite. Hey, iwe Shamal, siyana zogite. Kudambura fenzi yenyika yaruzi. Fenzi yenyika iyi. Nyika ipi? yeZimbabwe. Sausi kuti ushana kudambura soja fenzi yetu yasona masoja. Hausi zvona kuti kudambura fenzi yasona masoja here. Saura ndi kuti zina basa. Saura ndi kuti zina basa. Wala ndinokuona. Musatengwa doro zvokudhakwa zvokuda kukangasa. Kudambura fenzi yedu mudambure chi? Dambura. Muzisa fenzi yedu. Mozotenga fenzi yedu. Musadambura fenzi yenyika imu. Okay. Usavhare fenzi yenyika. Damburai. Mozodzosera fenzi yo, yanda. Asiadere. Nyika ndeyedu kai tisi kuivhotera. Adumai. Kozi ndio atasira fenzi. Aiwa, airi bo yakuno. Yakuno bo vasiya. Sadina hondo nawe. Sadina nawe ndimuzvita watongika. Yeah. Bo. Mawina. Bo. Ndovhota ndine shtupa ndovhota pachero chivhota wadambura fenzi yevanhu. Ndovhota ini ndovhota shtupa izvi. Wakufarisa. Uya.